Amaya wakati wakatibechera kodi mavhere ako yanenge eringirike mavhere ake yanenge ebere pamhata amaya vachindituka ndiverengere Samuel wakadanga uroi sana ngurai pamusoro yadaka mwana anga akauya mukomana kumateni akati amai hembe yekumba anabara kwauya mukadzi wajuru ati ndida kuzvuura ndakati kuzvuura kuti kuzoitira mangwana wabereki wako zvechiwa takaenda kumba ndakawasvikira vari pamwe vakagara pavhuranda handina kana kutaura navo kana mwana anga haana kana kutombotaura navo nguvayo varume wavo vari kusvika ndopakasvika varume wobva taswedza ndopavakasvika kuno madzimai ava akati nguva ino muchiri kuitei kuno ava akati ini ndoda kufira mari yangu mari yangu zvichitaurwa novavo vadaro nguvayo ndopavakasumuka kumugodhi womvura tora marata kutaya kutora marata kutaya ndopakavakirwa pano situpu ava amai abva aita kuzvambara rakadai so rimwe gumbo riri pai riri mugodhi isi hatina kusumuka hatina kana kubvunza ava amai aya ndopakasumuka varume wavo kuenda kuwazviwa pamugodhi pavo zvadaro wabva pamugodhi pai ndopavakamira pachiwanza ndopavakuchituka mwana wangu manje kuti iwe uchafa wakanyinura iwe uri mubhudhi kana nino ndiri mubhudhi kana nhasi mabhudhi anorara ari pano ari achitaura apedza kudaro manje ndopaakutendera kuti achienda kumba ndopavakati imimi munodhimonera akabatwa mugoma murwaroi ndakati sekurinzwa zvekutaura navo vakadzi venyu vari kundiudza uroi ndadenhana navo here ndapopotana navo here vakundiudza uroi kana kuti ndakakweretana navo vari kunditukirei amai ava vakatuka akatibechera kodi mavhere ako yanenge eringirike mavhere ake yanenge ebere pamhata amai ava vachindituka amai ava ndikati muri kunditukirei ndataura nemi here kana pandauya muri kunditukirei vakati endai kwamuda kuenda kwacho kana mambo acho hanimbomutywaendai ndakatoko ndadenhana nemi here pandauya mwana ndiyaya kunitora kuti amai hendei ava vatindira kuzviuraya pano saka ndokutadza kwandaita here amaharishati ko muri kunditukirei chamanditukira handina kukukweretai handina kutaura nemi pandauya keni indaiwanira papi mabva kwasabhukani kadzi ndopandikaenda kwaagatsi sabhuku vari muno agatsi havapo asi tawadza kuti tirienda kudani ndopandikaenda kwaasabhuku ange yamangwana ndikati sekuru ndo zvandakaitwa ndokunzaa mudzokuti ndazvinda chiyambuka kwaamakenzi vanoenda kwaahwanda vakati mudzukuru dzokera kwaasabhuku gatsi watonge nyaya ipi zveshuwa ndakadzokera agatsi vakati aiwa amakenzi ngavatonge chii mwana wavo zveshuwa ndakadzokera futi sabhuku munogara mukumani ini ndiri magatsi avo vari mahwanda vakabva kwahwanda kuyasvitukira kuya kotukira kumba kwomwana wavo kwagatsi munogara kumakenzi muroora wamakenzi muroora alright nai muroora wakatuka pamusoro yevadana nini kutuka handina asi kuti takatuka asi wakatuka ava vakatuka orai iwo wakatuka iye vachituka idzi chituka akatanga kutuka mumwe ndiyani ava vari kuti pavakasvika pamba pehameni lupapo vakanga vakanyarara pakazoka mumwe murume akatanga mumwe ipapauviri wenyu ndiyaniaicho chakamboita kuti mutukane chida kuva machitaura pamusoro ini nyaya ipo ndeyekuti taitamba mukanda nemuroora waamai avo tichitamba mukanda ndofunga inini ndakanga ndirisauru ndichichengeta mari ndiri pakuchengeta mari babe yangu vaiuya vachitora mari nebackdoor vachishandisa vachidzosera saka vakauya mukanda unoitewo izvozvo mukanda unokweretwa mari chidzorerwa neinterest ndo maitiro avo zvatinoita isusu manje maitiro atakaita unokwereta handiti wozoisa interest kwozoita nguva yekuti mari inenge isasakweretwa yaakuchengetwa saka kana munhu aita dambudziko rati pabumbu redu remutemo isusu anogona kungouya wotora wozoita sei wozodzosera saka ngesiri backdoor isu tinotika backdoor zvedu pamatauro edu mataura zvese
kuti munokweretesa pane nguva yamunokweretesa mari muchiisa neinterest pane nguva yamusingazokweretesa neinterest vari munhu akaita dambudziko ane achitora mari woshandisa kudzokera saka hapana backdoor right handi saka zvadaro vatora mari yeni kuti vandidzosera vanaonita sei vanondidzosera patasvika ngoti takugowana chii takugowana mukanda babe yangu vakazotyorera parodi vanozokwanisa kupedza chii kupedza mukanda ndo pandakaisa nyaya iyi pagroup ndikati ini ndakazotora mari ndikapa chii babe yangu zvisingazikani nechii negroup babe yangu ndipo vakati manyaya yapo ndeyekuti makapana muri vangani muri vaini isusu nyaya yatinopindira ndeyekuti tinenge taita segroup saka isusu hazvinetse isusu takungoti pamari yenyu imimi yamufanira ngemuchiwana tobata pandati hapana chakaita sei chakaipa pandabatirwa mari yangu ndabatirwa mari yangu ndo pandakaona babe yangu ndikati ndo maperero azoita mukanda saka ini mari yangu yaita sei yabatwa saka toita sei ndipo vakanditi babe yangu inini ndikutarisa kuti mandiona musi wa6 January vandati hapana chakaita sei chakaipa zvechi wa6 January yakakwana vaita zvokundifonera vakati zvinhu zvangu hazvinozoita sei hazvina kuzoita saka ini mari ndikuiwana musi wachi musi wa20 ndikati hapana chakaita sei chakaipa zvechi wa20 yakasvika 20 yasvika handikaona mhindu kana yekufona kana kuita sei ndo pandakapinda murodi pandaenda pandasvika ndasvikambo pavo pandakashaya ndasvikambo ndakashaya ndopandaenda kwemuzukuru pandanogara pandasesa mbatata izvo zvanoitwa ngevapo pandaidzokera ndiri pakudzokera ndakaona vari pamwini wavo pandawanzwa kutaura pandavashedza kurodi vai kurodi ndati ndaita sei ndauya vakandida meyaitite sei meyatitaure ndipowe muriwo ndopawakakuona amwino wakatosviba mbatadzika kuenda kumboko vachiita sei vachinditsanangurira manzwa kuti nyaya ndekutukana dzese dzamakutaura ngatisvike panyaya makatuka uyewo muromo umwe chete wandikutaura nawo pana ndoonoita izvozvo makatuka here amai takatukana iyo ndovakatanga ndichidzosera amai ini ndakati ndechikwereti makandi chikwereti changu akati amai handamari taura totonga kutaura anenge asina kufara ndemunhu asina kupiwa mari yake saka obvious ndinatanga kuda se tuka zvine mari kavachanga vena handina kutora kune ava aiwa kavaona kutuka makazwabatanizira zvataurwa naamai amene pamwe ndatadza kunzwa amai avati handakukwereta ndakashedzwa nomwana hani manyatsopanzwisisa handimo mukati menyaya asi ndiri kushamisika kuti chandakatukirwa chii ndosaka naida kutsanangura kwakatangaikuti amai makagara apa imi kuti ndizokutukai makanga mati zvakati ndo zvikakuwanisai kutukwa inini ndakati taakusumuka pamba paamai apa ndo pandakati nini nyaya yese yamutora kuti handei kwasabhuku manhiri anayo nini mari yangu yakaronga kunzi pana paite sei aibude nandwane mari yangu zvichikonzereswa naamwene venyama vakaenda kuna amai vangu vakanotaura kuti mari haisi kuzofa yakabuda nokuti mwana wenyu akataura kumwana wangu kuti zvone usape mukadzi wako mari yekuhodha saka ini muroro wangu yaanohodha neko kuti aone mari yekubhadhara chikwereti anopa wakabva wanyanduka vakaramidza mwana wavo mukomana kupa mwana mukadzi wake mari inini ndidai ndindakataura izvozvo ichiti kune mwana wavo mukomana usape mukadzi wako mari yekuhodha ko amai venyu imimi ndo vakakuudza here kuti amai ava vakauya kwandiri vachivataura kuti zvanzi vakabva vandivinga zveshuwa vakati vari kupa amai venyu amai vangu vasana tinovada kuno kudai vozi vakonzeresa pamusoro yavadari vakonzeresa kuti amai uyu koyo kanhu kari mukati medu kuti mhosva haingotambirwa indofunza kupeta muramba uri munyoro kwakanaka wanetsaka ivo ndafunwa masabhuku akunzi unotuka zveshuwa ende nhasi angada kufesana kuti mambo wacho da kumuona ndiri pano kasi ndasoka ndituka kamambo kachakudzinga munhu mudunhu mangu toda kugara zvakanaka usadhirire vanhu uri mukadzi musvinu chaiyo kosei uchituka tsokoti unoziva dzichingoba zvisina kuibva zvichizvibvisa 1 minute so zvidai izvo chii vanhu vakanaka sitikana soko kuiwa zoona kupi zokutikira kudenana ko mazwi haasarudzwi here mazwi akareruka amai pavataura pa ndakumwa mapirisi ebp ndatovhunduka ndikati maiwe kasi ndakurohwa izwi ravataura ndakapedza kurodzwa kudhara ronetsa kana kunyora chaiko ronetsa rinonyorwa pazuva kamazwi riripo kasi rakarema
rinotaurika iro izwi rinotaurika wakaita se wakakudzura kasi manje zvakanaka here chemberei tasotarisa tendeuka utarise chemberei ndinovaziva tonamata tese monamata mezi Munamata. Mwenyema. chinonzi kunamata chii ini ndoda kunzwa chii chinonzi kunamata chinombonzi kunamata chii naimi naisisi chinonzi kunamata chii pabasa tapasvika kuti pazivi Hamza- takapinda mai manje wakapinda mai maisi mwoyo wako unoda kuchinja sarudza mazwi iva nerudo zvinhu zvakawanika mauri unonamata saka unobvuma une mhosva una mama seeji yavo une mhosva here una mama ivo vakakudzura here ndazoona kuti vakakudzura nokuti vataura zvakanaka zvavo izvo zvavaendera kasi une zera here rekutuka amai avo kudhara dai tikakwira mubhazi tikaona eji waisumuka ubatirako musimbi dzemabhazi Pabharo pakati. nyomecha kuti uri kuenda kupi kana wazosumuka ndokwaunogara kasi kana mune mumwe munhu mukuru waitomupa chigaro chipi ichocho ndotsika dzedu kanizozve zvino hatisisina ka umunhu hamusisina ndinoda kuti uzvitaurire wega kuti toda kubhadhara yegogoa wabvuma kuti wakadzura munhu mukuru kwavo soro iyo ngavataura iyo ngavataura ava uda mombe mbiri sedari zvavataurira iwe unogonei ndinokuita zve zvatowanidari meisai mombe imwe chete nembuzi nokuti ndozvauri kuda isu muno muti unouya kuzoumba hatidi kubhadharisana chete handizozvo aindangari pamusoro ndangati iyo vanongotaurawo zvine zvikumwe iwo taura kuti amai ndakakanganisire ndamai vako ka ingautauri munonamata mese ndamai vako kumbira uregerero inopfugama pana amai ako wanzwa here pfugama pana amai ukumbira uregerero chairo ndikukumbira uregerero rwei ndakakutukana wakatuka kuti usirika kutaura Achitaurire. amai munodei amai ni zvinobva kwamuriwo aiwa taurai makwira dare mudzidzisa zvamunoda kana dai ndakachaji hanondipere amai mawirire kudai mauya kuti kuenzanisika saka ndo zvatita kuita imi mitaurai amai ndoyengani kemombe Ape mombe. kasi mwana wenyu munomuziva ko ndomuziva imari handina kana kukuretana nawo $100 handina kana kukuretana nawo ini ndushacha hakandiaa gogo ndinokumbira kuti mwana uyu kwavo kutanga kwake kuya kudarire munoko anofunga kuti kana ari uko achidhirira sabhuku mambo avamubati asi akutoziva kuti mambo nasabhuku ibhutsi imwe chete mise mbudzi nhatu asiwo ngavazive kuti ava mbuya ava handina kutaura handina kuputana navo kana chii waitamba mukando yavo wachimbadzurana ini handizvidi ati azvinzwa kweni ndakaziva niropa kuti azondidzura aise mbudzi nhatu Yapera kambuye. nemari yavo yavabhadhara dare vamawadzorerwa mai inonosaina mwanangu kumba kwako murume wako ari kupi murume wangu akabuda akabuda akaenda kupi masango imo masango Asi. vaise mbudzi dzavo ka todzida musi wa 16 panapa dziri nhatu Mari yoda. Yakusaina. chendai nyama muromo unopedza pfuma Ladies and gentlemen, it's now 2025 and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, ndamboenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what handizi expect handizinyatsoziva saka ndauya naMr Kechi an expert wekulogos Solar Tech timbovabvunza kuti zvakamira sei yakamira sei package yedu
So Zico package A is a 3.2 kVA solar system in a just must product. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump, it powers a class A fridge, power TV, you buy a power my lights, energy saver lights up to 15, and then entertainment, charge some phone, my laptops, Wi-Fi, Is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed and supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vane mari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa titakudawo from 5 kVA 6.2 kVA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA, and then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems, of which aya anenge akuitawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly vanoda zvekutaurirana vema-layby, vema-terms, ma-civil servant nevane ma-customized service vanokubatai here? So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5, and then the balance we attend in 2 months wobva wapedza unakirwa wako nemagetsi ako. Wanakirwa waenda. Manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pascreen apa. Saka as long as Zigo ari brand ambassador weLogos Solartech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.